Hello, people. Hello, people. Could he say? Game with it not to blah blah chinaka Tracy go church go rimbo Asha Mufarane Chisi say Faith Mponda Vashne Chaplin Band Patricia J. Kema Moyo Mambo Faith Kasanga could he say Patricia Muganiri Anesuneti could he say Nox blah blah. Yeah, Dakuona. Thanks, guys. Let's see. Chitanga manje nditsange nambo loga in kuri say yeah, I think it is a chambo put a jumbo ma 20 minutes almost every day before ndauya ku live tombo takatambonomoresana moresana nevamwe ku Facebook nasi ndafara singamboiti kone kunoduma guys ka ndafarisa sika kana pamoyo pangu pane kuti nditestifera kuti haiwa ndita kupombonoka sikamboiti saka chamboputa tingomoresana ma 20 minutes chidero tichizivanawo nevamwe vasingakwanise kuita sei kuuya ku Facebook ndo zvatine tichiita zvedu everyday kana ndingori nesimba chete ndomhoresa vai ku Facebook sei mamoyo nash sei Barbara Musakwa Messi Crescentia Gondo Ganas kana zida kuona ku YouTube ku Facebook ndakuona ari kupi esiderera Barbara Musakwa kuri sei wow guys, I'm so happy. Wow nasi ndafara sikana hazine asi ndo wakuti pamoyo pangu pata kuti wakufara Chris madhakwana uri sei Chris neatsokuziva Chris une smile iri unique paShema TV, so I know you very well. Anesuneti kusei tafaredzwa sei Lucia wena Divine Agnes say giwo tichaplana but me atimbotanga tapedza nedzidzi this week then we'll plan kuti toita sei. Okay, let's see panapa ndingotanga nasinesa thumbnail inenge samurai because nyaya yacho inenge yakaita yekumusha kind of nasi Divine Loveness Mapanzure sei Messi Ruzvidzo, thank you kuri sei ikoko get dai then ndo nekirikina ndo dai to my left one day ndichimboita ndichimbomhoresana nevanhu ku Facebook ndinozoma-uploada panapa zvakare kuna avo vanenge vasingakwanise kuenda kufacebook mumboonawo tichifarafara nevamwe vekufacebook saka ndinozongombaita re-upload panapa zvangu ekufacebook acho ndambonakirwa nhasi pane girls randinakidza iroro vanovatsvaka vese vanhu ivava atonovasendera mafriend request vandinakidza singamboiti vasikana vandinakidza kune zvokuseka Prissy Gyson sei vanhu vakadzokera mabasa wini pachawo uri sei right guys panhau yedu yefashion show munhu akandikonfemera pavanhu vangu vakanzi ngavaite marirani ndakakonfemewa anonzi sister Magaya Kishinga Creation vakati yes I'm in, so now ndakuti kune avo vanenge vachida kuita this competition yekuita fashion show yavo nasister is open to everyone, but now sezvo takambopinda mumafashion show aya I think ndakumboti avo vari interested in joining zvefashion show ndibatei kuseri inbox anditi because we never know kunogona kuna vamwe vanhu vanogonawo kusona zvinhu zvavo vada kumboita showcase zvavo because the offer is still there
20 number 1 anowina 20 US dollars ne2 mashema TV t-shirts. Number 2 anowina 10 US dollars ne1 Shema TV t-shirt. So the offer is still there. Deitaura nemunhu wacho akapledge akati yes, the offer is still there. Even vanenge vachida ndavauye because pane vamwe vanhu vanenge vari kucomment section vatisingatozivi kuti pamwe anogonawo zvokusona or anotozvifarirawo zvokumbosona sona izvizvi kana kungofarirawo kuparticipata. So you can actually inbox me. I remember pane vamwe vanhu vaimbonditextira vachida kubvunza kuti zvofamba sei. Saka if you're interested, you please ndibatei. Then kana mandibata toorganize kuti majudges vanenge vari, and this time I think toti 4 majudges, 2 vakadzi 2 varume, then tochoose 2 majudges 2 varume vacho mucomment section tova approach tonzwa kuti vanoda here kana kuti havasi kuda. Then ipapo tichiri papo zvakare, I think this one those ladies yes, on this one I'm not sure. Ndinowo mafungira angu ndikutofunga kuti vanonzi Mary Ratsanzwa veve, I don't know kuti vanenge vari interested here nekuparticipate. I'll actually approach here ndonzwa kuti vanoda here, nevamwewo guys vanenge variko vanenge vachida, they are welcome kuti vaita sei vajoine, ndokuti ndo price yacho iripo. But remember at the end of the day haisi competition yekuti ndini ndakapenga ndakaita sei, tiripo pakungofara. So ndoda kutsvaga maparticipants vari kuda kujoina zvavo vouya voita totoita chishow yedu, but this time ine maprize akapledgwa nemunhu guys. So someone akapledge, saka ndakudawo maparticipants ari kuda kuparticipate, but this time I'm not gonna participate. This time ndechimeka sure kuti tapika machi, because hatisi kuda kuti tiwandire pakuti kati African attire pane mwana anogona maAfrican attire obhera mwana wese, saka ndoda kuimixa. Saka ndichagadzira kuti theme yacho inenge yakamira sei, theme yacho inenge yakamira sei, ndo zvandokwanisa kuita maybe. Then yeah, pama MC asanda decide kuti zvichafamba sei. I'm gonna decide. Maybe I'll be the MC. I will see. Because I've never been an MC. Maybe I can be an MC. Yeah. Yeah. So ndikudawo maparticipants vada kuparticipate guys, pane mabairo iripo. Happy family, if you want to participate again, you are welcome, you are free to come back. And even vese vakamboparticipate kana vada kungoparticipate mogona kungoparticipate futi azvangana basa. So I wonder kuti happy family, I hope happy family iri kuona. So I'm just imagining kuti happy family ikatida kuparticipate, tiani vari kuisa this time? Who are they going to put this time? Because last time vakatipa uya weka kera vakati pamusikana uya, then apa bva kamusikana keke. Saka this time vanenge vachiti pani apangani pabebe keko kega Simon Ngwidi sei nyati sei magaya shinga creation is here. Uya akabvuma akati yes. So now ndakutsvagawo maparticipants vari kuda zvavo kuparticipate for this fashion show iri kuwiniwa hanzi kasi other person akaramba, and akuti akaramba I did say that handisi kuda kuisa mawords mukanwa memunhu, but akuti it's now free to everyone anenge ada kuuya kuzoparticipate. Haana kumboti handisi kuda, haana zvaakataura, but ndangoti it's free. Saka handisi kuda kutaura zvinhu zvisiri izvo. Handidi kutaura zvinhu zvokuti ndingakaramba, nope. Ndataura munhu akanditi yes, I'm 100% available for this competition. So I'm still waiting for uyu wacho kuti achabvumere, but munhu akapledge akati you can actually open this to anyone anenge achida, because pane vamwe vanhu vanogona kunge vakangozvikorera zvavo asi achigonawo futi kusona pamwe anenge ada kutoitawo competition yachoni. Saka you can actually tell them kuti vakwana kuda kujoina vanojoina. So that's the reason why that it's now open to everyone. But munhu wandoziva akanatsonditi yes uyai ngandiitei competition, ndisister Magaya Shinga creation ndo vakandipa definite answer. Kumwe kwacho I'm still waiting and handikwanisi ku kana vachida mbuya tawana vanouya, kana vachida mbuya tawana kuparticipate vanouya, vanoruka zviri kwaka. Saka ndizvo kuti vanenge vachirukawo mapepa awo ekwati vanenge vachasei, but vanokwanisa kuuya futi. Haisi kurambidzwa munhu nemi kusvikira ndodzima sei ndakutonorwa nyasha
Right, saka I'm still waiting guys. Ndicharamba ndichidero kusvika wiki yapera kusvika ndawana maparticipants vanenge vachida. Guys, remember at the end of the day it's all about having fun, so don't take anything too serious. So ndicharamba ndichitsvaga maparticipants. Yeah, chiramba munondibata kuseri, mukasandibata kunhamba dzangu dzedza mukwanisa kundibata inbox kuInstagram or Facebook, mondi inbox kuti we are interested, then itotaura from there. Zviri sei Budi Benson. Yeah, saka ndoipo saka mene mbotanga ndaita elegance wardrobe unondiyekera unonditextira but handizomuzi kuti ndio unonditextira kushema TV, Instagram or Facebook kana kushare nchipomanjera personal page rangu iyi. So ambomwa mvura guys. Ndakaputsa magirazi ese, sorry izvi ndatombota zvechigubhu ese ndakaputsa. Rose B kuri sei? Right, unonditextira elegance. Mine ndomboona chimwe phone changu chechi unonditextira neuyu yako matone phone where are you? Right, +6680091537 ndo phone number dzangu idzi. Elegance, okay, +668009 915372 ndo number idzi. Guys, I'm confused guys. Magaya shinga creation na chipowa magaya vanhu vamwe chete here kana kuti vanhu vari different? Makundi confusing. Ndombofunga kuti munhu wani kaini, munhu wani here. Idzo namba dzangu elegance wardrobe 263 ndo namba dzangu idzo. Text me ipapo undiudza kuti you are interested in participating, because kungoda vamwe vanoparticipate na sister Magaya kwete kuti vaite vari one guys. Okay, right, gandichitanga kutaura manje, ndochitanga hangu zve. Yes, right. Vanhu vakatosiyana. Magaya shinga creation nachipo Magaya, I think they are two different people. Ndotombofunga kuti munhu wani kaini. Andakambonzwa I thought kuti munhu wani. Alright, anyway, ningirikini ndakutanga kuti story time yangu. So zvakaitika ndezvekuti mongosva zvinoita kune kunonzi kumareserve. Handizivi kuti nevanhu vanonyatsoenda kumamisha kuti munonyatsohwisa here the difference between mareserve nemaprice. Kumareserve ndokuti kuya definition yandogona kupa ndeyekuti kumareserve ndekwekuti misha inenge yakatakuta like musha wakamanzvera uri papa, musha wakatongo uri papa, musha misha inenge yakatagutsikana munongowo pamwe kusiri kumboita chidzima kudai. What's the problem? Alright guys, ndipewo second guys. Uyu yangu uyu haisi kuchaja saka ndoda kuwekera mani ngobva pakamera 1 second. Right, uyu yangu yanga yazvomoka kubva uku kuchisoketi chacho, so ndazenge isingachachaji. Right, anyway, zvakaita ndezvokuti gandipe ndatanga ndaisa definition difference between maprice nemareserve. Zvakangoita ndimoziva zvekuti ngatiti seexample, kana uri muHaramiya kana uri mutaundi, ndeyekuti kune location kwakatsikana ndo example yatoti reserve, nekuti makatsikana misha yenyu yakatsikana. Then kozoita manje kumasebhabha kumayadhi kwekuti hautooni munhu. Unogona kutoita kana 5 months usingatombozwa kuti munhu weapapo aripo kwati hapo kumayadhi kuya. Inangu ndakangoita zvokuinda paipa ndaiti ndaitsvaga basa rehouse girl ndichifamba kumayadhi kuya ndo pandokwasangoziva kuti ndo mayadhi. Asi kupinda mukati handizvangu kuti makaita sei, but I think ndo difference yandokwasangoita kuti ghetto versus mayadhi ndo kumaprice. Saka maprice kwakakura. Moza kuti kuprice kwekuti unogona kungopakiwa munhu yangokaridza America, pane vamwe vanogonozotedza kutokuhwa mumaprice.
and zvinoitika kumapurazi life yavo setup yakatosiyana nelife yemarizevha. So zvazvinozoita futi kumarizevha panonaya mvura vanogona kutotanga kutorima tuminda twavo futi tudiki twekumarizevha tudoko zingamboiti. Ende kana tasvika panhau yekuti kumarizevha most of the time kumarizevha vanokasira kuatakwa nezhara nekuda kwekuti vane minda guys kana tichi mudoko ka zvitokotoko zviminda zvacho zvokuti vanototi kana pachirima vanotofara kutoti titatopedza compared kumapurazi handisi kukombera futi mapurazi aya ekare iko zvine marisetod asiriwa ndikureva ndoreva aya ekare ana vasekuru vedu aya ndo handiri kurifeya ezvawo iwayo kuti anenge akakura ende kazhinji kacho haisire kuti unzi kuti hanzi vanhu vari kumapurazi vakwara nezhara ndo difference yatiri kuita. Then tatanga tatasa nyaya yeminda tatasa nyaya yedzimba totasa futi kuti even mavakire anenge akaita ave kumapurazi nemavakire akaita ekurizevha akasiyana. Kumapurazi kwedu isusu ekare achoni family baba vangu mukoma wavo chichichi vane kaset up kwekuti uku ndo panoita sei misha inongovakwa around here. That's the set up yavanayo. Then compared kuti kumaruzevha anogona ngoti uyapa vemhuri imwe makaita mulaini makadero ndo zvazvinenge zvakaitawo. Then chimwe futi difference ndipo ndeyekuti ndepi futi thingia kutoganhura mapurazi mune makaganhura kanoti nemazifensi handiti kuti nguva iyoyo. Then chimwe futi difference ipo ndeyekuti kumapurazi unogona kuti motozosangana kusvondo ndokotozoti vananhingi vari sei kana iri message munoto kune munhu unofamba kumapurazi achitodanzira kutoti kwakanzi vanhu vanobayiwa majekiseni, kwakanzi kune chakati, kwakanzi kune keya, kwakanzi kune chika nechitsamba chanenge achitofambawo nacho achipa vanhu. Hakwanisi kumira pa1 place odanzira anotofamba purazi to purazi. Saka ndo distance andida kuzama kutaura kuti munhu anogona kutoba aba anogona kutoita nguva zina kunyatsa kuoneka kuti ndo zvaitika kuchi panguva yacho iyoyo. Saka I think ndo zvakaitika nembavha idzi. Zvadzakaita mbavha idzi dzakaita sei dzakatanga dzambotanga dziri kune kunonzi kuhwirisha kumaruzevha. Saka masettlements acho futi emaruzevha acho ari different futi zvine mapoka futi kumaruzevha kwacho nikoko. Saka seexample kuhwirisha kwakakura kudaro kumaruzevha. Saka vakatanga vachibira kumaruzevha ekuhwirisha paukaona kuti ndofunga zviri kuonekwa because misha yavo yakanyanya kutsikana. Saka ndofunga zvokukasira kuonekwa chakati ndo zvaitika. Saka ndofunga pavakazviona kuti ndo zviri kuitika zvavakuda kubatwa vakachinja strategy. Ndobva vatanga kuti panonzi ngome pepe ndobva vatanga vachifamba vachasei vachipinda mungome handiti. Ende zvazvinoita manje this is how pet these mbavhas way. Vanenge vachifunga kuti munhu ukaenda pandari handizi ndikangoenda because pandari panenge pane vanhu vakawanda kumamisha especially munguva munguva inonzi tinoti muchirimo nana August imomo ndo kunenge kwakawanda madoro maiwe madoro anenge akaita kutsikana nekuti vanhu vese vakapedza kukohwa vakapedza kupura zviyo vakapedza zvese makungoti sei mangozorora mangotsvaga doro kuti ndari riri kwani. Saka munguva iyoyo manje ndoma vakatanga kuita zvinhu zvavo izvozvo. But zvazvinoita manje even uchiti ndikuenda kumapurazi hakuna unondiziva it's a lie. Nekuti vabereki veduka vanotoziva misha yemuhwiri isusu vana togona kusaziva but vakuru vanenge vachiziva kuti misha kuhwirisha kuna ningi mumaruzevha even kwacho kubhikita kwacho vanenge vachiziva kuti kune mwana akati vanoziva even varoora vanenge vachitoziva kuti kune muroora akati vanenge vachiziva. Saka ivo vakafunga kuti psychologically tavabhita tikaenda tikana kugara pakazara vanhu pepe nyange mukaita 100 but ukasvika especially kana uchinyatsa kugara kumamisha ukasvika kudai ototi koiwe ndiwe vanhu unobva kwani mwaona manje ende futi chimwe chose kuti vakasira kubatwa inhau yekuti vekumapurazi vanobvawo kumapurazi vakomana vakaita vechidoko vachinda kunomwa doro mumaruzevha emuhwirisha. Saka inhau yekuti vanenge vachingofambidzana kudaiwo so chingori chimuganhu chekungonzi imi mamapurazi mamaruzevha asi vanhu ava vanoryidzana muona manje. Saka ndinoona sekuti ndo zvakaita vanhu ava ndobva vafunga kuti tikaenda kumapurazi kumapurazi hakuna misha yacho futi iri yakaita dissident havambotizivi ndo zvavakaita. Ndobva vati pekutanga vakatora mbudzi
pane mbudzi yakangoshaikwa muchirimo munyomo vanhu vanongosundira izvo zvitakwa ndikutoita ndaitotana namai angu nechihasha dzangu chimwe chikusha vatoti takasundira but tikutsvaga mombe mweya nemazuva isingauyi kumba saka ndo mabatikirwo azvinoitwa kuti vanhu vazoti pane mombe yakati yatiri kushayiwa kuona manje because first day pamunosundira dzomborashika dzozodzoka dzoga first second day third day kana mombe isati yadzoka vanhu vanotanga kutsvaga kuti pane mombe yakati isipo votanga kutsvaga vanotori nemaplaces avanotsvaga ende vanotori nemaplaces avanoziva kuti mombe iyi type iyi tonowanira kuku mbudzi todziwanira uku makwai tonomawanira uku ndo zvatinoita kwedu saka ivo vanga vasingazvizivi manje kuti ndinofunga kune kanomu kekudaro kokuti ukashayiwa chunhu after madays akati tinototsvaga kuti chinhu chakati chiri kwakati kwake tiri kuchishayiwa kana mashayisisisa pane mapurazi atoziva kuti mombe kazhinji kacho muchirimo zogumatika kuti ngatizoenda kwana nikona handichataura amwe mazita emapurazi evanhu because hazvizonyatso kuva respect yakanaka saka ngatitoti tomboti purazi iroro saka zvazvinozoita manje zvokuti kana tomboti kana kumazuva rovira mukomana webasa ngononzi ndakunoudza kwakati uku kuti kana mukaona mombe yedu tokumbira muzouya nemombe yedu ivo vanogona kuti wewo kwedu vachoti kune mombe redu bhuru riri munguva rechirimo bhuru rinoita serechifamba richitsvaga chihadzi munguva yechirimo saka ndo zvazvinoita kumapurazi ndo communication yacho iyoyo they didn't know musi wekutanga kune mbudzi dzakashayikwa mbudzi yomukoma wangu isindokuvati baba zvakare mbudzi ibva yashayikwa yanga tori futi gotora rakakura ndobva rashayikwa saka musi wekutanga hapana akazviona vanhu vanongoigirwa ka musi wekutanga musi wepiri gotora manje zvazvinoita unongoriona rinenge ringori active richingotenderera richingodzingirira dzimwe dzedzesheche dzedze tobva vazviona kuti gotora riri kupi hatisi kuona gotora harisi kutombo mbudzi dziri ngofamba dzinenge dzichifamba dziri group futi mbudzi asi gotora haripo nekuda ende magotora kazhinji anenge achingotungana gotora riri kupi ndo parakaonekwa gotora bvarashayikwa izvo vanhu vaitoba makotora aya vachinourayira mugomo vaitovapo pandhari musi wemai mwana vakangotora gotora riya ndokuinda mapurazi ega ega ikoko ane makomo acho ane maruware ndo zvaariwo makomo acho iwayo saka kwakutora gwai riya ndakuti gwai sorry mbudzi iya gotora riya kwakundoriurayira mugomo hazvi kuti vanga vakasunga mugomo here kuti isatombochema mbudzi iya kuti ndokundouraya vakauraya gotora rero zviri rudhu nekuti vakangotora vaingoda hazvi kuti ipo manje paponzi hatizi kuti vaita zvemushonga here kuti vaita zvechi vanhu vachivaiba nekuti vaingotora zvimwe zvimapatsi zvavaida vosiya kana kuti zimutumbi kana kutoti zvimwe zvinhu zvezve vaingotora the upper part vosiya the lower oro kungotora zvemukati zviropa nezvizhizhizhe ndo zvavaitora vosiya zimutumbi rese richiryiwa nemakava nemugomo muya ndo zvavaiita zvikanzi nevamwe aiwa kana isusu kwedu kumareserva kunotori nembudzi dzakadero dziri kutozi munhu uyu ari kutosiya aisa signature kureva kuti munhu uyu une chinhu chaari kutoda kutoti akatora mbudzi ari kungotora zvemukati ngatiti for example akutora chiliva chimoyo zvese zvimaessential zvezve ndo zvaari kungofamba achitora osiya mutumbi wembudzi mugomo woryiwa wati hako kudzosa kana pedo nemusha zvitori nani mbudzi yeyo kwakutongoryiwa kwakutozoorera mugomo muona manje asi wangotora zvemukati ndo zvavaiita vatora kuhwirisha hatisi kuti wanga akanzi uraya mbudzi 20 here kana kuti hatisi kuti wanga akanzi uraya mbudzi 30 here nemunhu wake wakanga amuti uraya kuti waingotora zvemukati uyo wadiro pepe rakatozodiscoviwa kuti ndo zvavaiita vakatenge vakutotaura zvavo vanhu vachoni kuti ndo zvataiita vadero manje vanakirwa vaona kuti mbudzi tiri kutora hapana kuzviona vari kutenderera mapurazi ose vachiinda vachitenderera vanhu vanga vasingazvioni vaingoti pamwe mbudzi iyi yarashika oro mbudzi yakadii usiku futi zvazvinoita ndandaseya pamwe mapere isinoti mapere zvedu kwedu mapere moziva kuti bere moziva here kuti bere chairo rinovhura bango kudai kuti bere rinoita seimbwa riya rinototora bango repachirungu chembudzi cheche kutovhisa semunhu ndo zvinoita mapere kutobvisa chako saka zvazvinoita manje panguva iyoyo especially yechirimo iyi mbudzi ndo dzotanga kuvharirwa nekuti ndo dziri weak ende dzokasira kuatirwa nemapere saka zvazvinoita manje isusu kwedu takatozovakirira zvirugu zvinoita sesempa chaiyo motofurira madero manje motora mazizenge nemazenge motanga maisara mapango mapedza mapango motora vakaita mazibhara nemazizenge motsinjira motora futi mamwe mapango modero nekuti mapere anovhura
antovhura ende hautomboriwanika rinogona kutopindawo paunovharira pepe rinogona kutopinda nhekera kana usinganyatsi kutoona zvakanaka kutorya kana kutopedza kana mbudzi zvimbudzana zvese rinogona kupedza ririmo zvaro richiita sembudzi ririmo saka kunenge kune protection yakadai saka manje dzimwe nguva kana sikandorya muchirugumyomye rinogona kuvhomora nechimbudzi nepanenge paita chipako ndozvazvinoita saka munhu ungonongwa kufunga kuti kuda ningirikini kuda bere ndo rakava rikavhomora chimbudzi nepapaburi apa motonotarisa kuti pane pakati patina kuvhara zvakanaka muona manje mombe dzenyu mombe hadziwanzi dzaatakwa neekera nemapere mombe dzinorwa nemadhongi futi isire unless chiri chimombe chitokotoko chaicha chimhuru kana kuti zvidhongwana zvitokotoko ende zvotonovharirwa pamwe chete nembudzi saka manje I think ndo zvavakafunga 2 days 3 days vashayiwa varitsvaga varishayiwa gotora riya vaenda kune mamwe mapurazi kune gotorawo redu here varishayiwa ndokubva vazoda sei vafaisa vanhu vaive ndokutora mombe iri zvavakaita pamombe iyi kumombe manje handabva kumbudzi kuti akuenda kumombe manje mombe kune type dzonzi matsiru ndodzedza isusu kwedu matsiru ndodzinenge dzine makwapa akaita white and black dziri rare idzodzo mombe kuti dzinge dziri mudanga mani titoziva kuti kwanhingi kune tsiru rakati kwanhingi kune tsiru rakati inogona iri 1 or 2 then kune mabhuru kune mamwe mabhuramani andaireva kuti ndakambozochiva kuti abhuramani ndiri mugomo paipai iyorororo antu dzinotovawo type iyoyo then manje kune dzimwe dzatingoti chimombe chitema icho chinenge chakangosviba kuti tsva muona manje chinenge chakangotosviba kuti tsva zvoto tinogona kutongokura chingonzi chimombe chitema saka ndo example yakaitika pamombe iyoyo chimombe ichi chachiri chitema example yandoda kuti lese kana kuti mombe yegwapa kuti mombe yegwapa inogona ngo iri black muviri wese yozongoita kana kuti kamaki katsvuku apapo handiti saka toita kuti mombe yegwapa saka ndakuti aiganisati tema ndoti mombe yegwapa mombe iyi manje vakaenda apo handisi kuti vakaitora iri mudondo here kana kuti vakaenda kunovhura danga aidirwisi kuti chii chakaitika ipapo asi atozonje kuti pakashayikwa mombe iyi yange isiriyo yega yedu yange yabiwa vanga vatoba mombe dzakawanda vanhu ava saka ndionese kuti pamwe muchirimo because hakuna unenge achidzifudza ndobva vatora mombe iya how they did it I don't know asi patata kuzonzwa nyaya kwanzi mombe inge isiri 1 vanga tori nemombe about 5 or 6 saka zvavangu vachiita vanhu ava vanenge vakatumwa nzi tikutsvaga mombe dzekutenga iwo vakomana like vanenge vazonzi china munotsvagira mombe dzekutenga tokupai mari kana takupai mari munota sei tototenga mombe from you saka let's say uyu first person anenge ane mari yekutenga mombe asi anenge asingakwanisi kuenda mumapurazi achinotsvaga mombe then ozoonewo munhu wake kuti nditsvagire mombe kumapurazi iwowo munhu wesecond person wotsvagawo vamwe vakomana vane simba rekufamba ndo manje vaiba vanhu ivavo ndokuba mombe about 5-6 vaziba mombe dzedze hamene kuti vakandosanganepi ndokuisa mombe murori ini ndo pandakatanga kuziva kuti haungofambi nemombe isina mapepa kuti ndikufamba nemombe kutotanga kutodhirevha kuti I'm going kupi uchinda nemombe iyoyo unofanira kunge une bepa indasingazvizivini ndo pandakatanga kutozvizivira ipapo panhau yevanhu ivavavo vanhu vaya zvavakaita vane mombe idzi apo tino handizozivi kuti mamwe mapurazi avangaba mombe idzi ndekupi handizivi asi andiziva ndekuti 1 yange yabiwa kwedu saka zvavakaita manje vakaisa murori pakuisa rori pese apa I think vaifamba usiku vachifamba usiku manje asi vanga vane zvivindi nekuti zvokati uchifamba kubva kwedu uko kuya ndikati from kwanyika kuya uri murori chete nadzo mombe idzodzo nadzo usina kana bepa rekuti uri kufamba nemombe kuti dziende kuchifu kureka kuti kure saka dambudziko rakazoita nderekuti vanhu vakomana futi vanga vamombe vanga varipo papart of that thing ndofunga vaifanira kuzosvika vachindouraya mombe dziya ndokubva vaita sei mombe yekwedu isusu ndofunga havana kuisunga zvakanaka murori yakasvetuka kubva murori muya muzvisimbi zvavanga vakaita zvavakagadzira zvimapangwe ndobva yasvetuka bva yaenda pachimutara apa nguva tokutara rodhi kamai ndiyo vakutosvika kuchivhu ndobva yasvetuka ndobva yaenda muchimutara yasvetuka bva yaenda mutara mombe ndobva yamisa muswe mombe kwakuita speed ichidzokera kwavabva saka pakudzokera kwavabva ivo manje vaida kuti mombe I think vaitoziva kuti mombe inoita wema yodzokera mombe iyaiya yakavatambudza vedu nekuti vaiti vakada kuidai vakada kundoiba saka zvayaizoita mombe ikai
handisi kuti yaitevedza rodhi here kana kuti chii, but mombe iyi yakasita kuti vanhu ava vabatwe mapurisa. Kuti imi muri kudzingirana nemombe nekuti uye vangwa nerimwe rori, handisi kuti havana kuzofunga ipapo here kuti vangaotevera vachidzoka zvakare vakatena rori here kuti vachidzoka vachiti vakabata mombe yeya voidzosera mune dzimwe mombe vozosvika kwe, kana kuti vaifanira kuita sei, I don't know. Asi ndofunga pakashaya akanyatsa kufunga zvakanaka pakati pavo pacho. Mombe yai nayo maimwana, mombe ichingotiza ichinda maimwana, asi manje yange isingatizi ichinda mudondo, nonga yaitiza ichinda nechechi nechakurodhuku, ndo zvayaiita kusvika manje mapurisa akabata I think vakazenge vabata mombe handisi kuti vakazenge vabata negasho here kana kuti up to now pane confusion. Chandoziva nechekuti mombe yakatiza kusvika vanhu vabatwa nemapurisa, ndo zvandoziva. Vanhu vaenda kuti kwe munogodzingira nemombe sei, mombe iri kutiza ichi ndepi, ndobva vashaya kuti otaura sei. Zvikanzi aiwa tipe mapepa ekuti imi mune mvumo yekuti munge muchifamba nemombe mutara muno munoendepi nadzo. Vataura kwavakanga mobvepi, vataura kati kana muchifanira kuenda kuchivhu imimi, tsamba yekuti muri kufamba nezvipfuyo iri papi. Handiti no tsamba. Mombe dzabvepi, havasi kutaura. Matenga kwani, havasi kutaura. Ndipo vakanyatsoona no, I think mombe dzabiwa idzi. Iya mombe iri ngotiza zvikanzi nemapurisa siye mombe iyoyo toda kuona kuti inoendepi. Drama zvanzi isiye yakadero nekuti imimi kana muti mombe makatenga zvishwa sega mombe because mombe ichadzokera imi kwamabva ndokwamukutaura kutekera it seems as if mabva kure nemombe iyi. Imi chisiye mombe ichanoti leader exactly pakatorwa mombe iyi, nekuti vanga vasingadi kutaura kwavanga vari kwacho kwakuri kure vavasingadi kutaura kuti mombe takatorepi. Zvikanzi siye mombe zvayakanakira inongodzokera mombe kwakusiwa mombe iyo speed maimwana. Mapurisa akati pindai mukati vakatozoenda vakatanga mheno zvavakatanga vanoitwa, asi chandoziva nechekuti vakatouya vari mukati memota vakatogara vatori chigurupu vanga vatosungwa vakangoti kudai so mombe ichifamba ivo vachitevera, mombe ichifamba ivo vachitevera. Ndozvakaitika guys, it's funny but nyaya yacho ndikangoifunga yange iri a sad story because mombe yenge yacho nenguva ichitsvakwa vashaya kuti mombe yakaenda vakatofunga pamwe yakaryiwa nemakora mamheni kuti chakaitika ipo. Mombe yakalidha yega kusvika yadzoka pamba ichilidha vakati mani maramba kuti makatorepiko makatengepi, chirege mombe ichiratidza kwayakabva. Mombe ndobva yasvika, mombe yakasvika kumapuraizi edu guys, pasi mombe yakadzokera yoga maimwana ichinda. Saka manje vadero zvikanzi chine motiradza kuti I think zvakaitika kuti pavakasvika uku nepavakazenge pakutaurwa pacho it seems as if mbavha dzanga dzaita research about kuti munhu uyu mudzi wacho anenge asipa panguva yakati ndobva vatonzi ndimi manhingere ndichataura kuti pavakaonekwa nepacho ndepapi zvangu izvo zvatu deep manje. Asi ndokosatoa ndekuti baba vangu vanga vari kwachoni vangasimbori kumba vakatongosvikirwa vanga vari, ndobva vatonzi ndimi manhingere. Zvikanzi endini, zvikanzi mamuchiziva kuti mombe nyenge ikabiwa, zvikanzi handizivi. Zvikanzi aiwa mombe vakomana vakazokuudzai kuti kuzomangana kwamuri kuti tikaba mombe yenyu. Excuse me. Zvikanzi ndasati zivi kuti mombe, zvikanzi maibatepi, zvikanzi aibatira kuchivhu. Munokuda mapurisa yange oto exaggerate, I don't know. Zvikanzi aibatira kuchivhu. Nonga kune chivhu zvikanzi mabata sei. Pamombe yakasvetuka pamusoro peikera perori ndobva yatanga kumanya netara ichidzoka. Zvikanzi saka iripi, zvikanzi kutaura kwatiri kuteka mombe right now inenge yatopa danga penyu because tadivhaidhana. Kanzi kwazokuudzaikira ndofunga vanhu vangu vaita research ototi mudzi uyu anenge asipo panguva iyi, saka tokwanisa kutora nekuti hapo vakati sika zvoti zvonzwii. Zvikanzi tatoasunga kutosunga tatosunga enda tikutomboita zvokuseka nekuti havangatori imi vanhu kuno kuchakasara kutora mombe dzekuno votora vachifamba vasina pamutero apa havasitombori nemombe 1 vangwa ne more than 5 mombe. Saka itori mhosva huru kwazvo. Ndobva vaizita sei vatozonzi takudarikira toenda kwanhingi futi kumwe kwavakaita sei kononzi kwani kuzitora kwameno kune kuvhunjeri uko vanenge vanga vatora futi kufunga kuvhunjeri ikoko ndoko vaitodarika vachinda ndofunga wozondolokwa kana kuti kwabhazara I don't know, nokuti kana vekwanyika don't know kuti isu kumapurazi kwedu vanonolokwa kwanyika here kana kuti vanenge vaita mhosva kumapurazi kwedu vanonolokwa kwabhazara. I'm not so sure ipapo, nekuti isusu kwedu tinonyasa kufanira kuno kana tanomhangara tombhangara
kwabhasera ndokune kune polisi yedu. Saka ndo zvakaitika ipapo mombe yakadzoka ikatodzoka nanhasi ichitoriko mombe iyoyo vaiva vatori mujeri kutaura kwandiri kuita nekuda kwemombe 5 dzavakaba wanzi vanonodzingira kumbare. I didn't know but yakadzoka yega yakavabatisa vega saka chirega imboedha vanhu yeyoyo ndandatoikangamwa yakatondisekesa zvangu pandakaiva ene vachinzwa vanenge vobhurega kuti yanga uibi hada mboisa lingi but ingori like it was a funny one kwandiri because I didn't know kuti mombe ingabva kuchifu mai mwana ichisvetuka ichimanya ichinda kusvika vepolisi vaita sei hanzi mombe yeumai haidiwi. Oh, I didn't know but chandosacho kuti mombe yacho ichitoriko dhu hanzi sezvakaita tomboona sezvakaita kumhondoro kwanyamwedza kupurazi kwaekera vanhu vaiba huku ikoko nekumberi kwekumusha iri padhuze vomonyora musava samubhegi vozonodziundira vasvika. That's very sad. Guys, kana panoda kupinda vachitiudzawo nyaya dzavo dzavakamboita come across nawo guys, chimbotiudzaiwo guys. Ndise nezuro pane vanhu vangu vari muekera vangu vari mucomments vangu vakabaya link vakasatadza kupinda pandakazonovata ngandise link futi. Excuse me. Pane yandakambonzwa but ndakaiudzwa hangu namudhara wangu achitaura kuti hanzi zvavakaita but vainda haka kare vachiri vechidoko dai asi zvavakaita manje vainda hanzi ndakanga ndichida kuenda kumusha vamwe munhu waifanira kuenda kumusha zvavo injenerali kungoti vakaita off votoenda kupi kumusha vari pambare mai mwana vari pambare paipai hameno mazuva ewo mbavha kuti dzakazvifambisa sei muekera kumbare kwekanzi munhu anogona kutokucheka rekera mbudu chaichaiyo anogona kungoicheka utosara ukadirika vakachekwa mbudu tochekwa mbudu yekera vachitofamba kudaiwo munhu akangotsvaga pane chimbudu sikaida kucheka kudaiwo kuti whatever chiri muekera chobva chatodonha kobva munhu aita sei avacheka newalk up kudaiwo mbudu yakusara pachanguva chigamba. I think mombe ijeri handizozita chokwadi pamberi pamwe handizi kuti nhau iyi yakazofamba sei yeuyu nirikini yachoni yemombe yokuti yakazonoperera kupi I don't know. Ndingareva nhema handidi kutaura zvinhu zvasingazivi. I always try to stay from zvimwe zvinhu zvasingazivi kana asingazivi handizivi. I don't know kuti nyaya yakazonoperera kupi asi chandinongoziva ndechokuti mombe dzonzi unofanira kana singari yechigasi I think it's true kuti mombe unofanira kufamba netsamba handiti hanzichi pembudzi ndo ndatosvikinoshora kutaura vakazengera kutotaura kana mbudzi kana mune mbudzi dzakabiwa ivavava ndo vaiba mbudzi asi havana kutaura kuti wai vaitora zvemukati vachisiya vakatotaura kuti ndivo. Pamwe kuti ranga riri stage rekuti vakamboba zvemukati zvembudzi vonopuhwa pamwe zvavo vonosimbiswa kana vasimbiswa vozotanga kubaya mombe dzevanhu I don't know nganova nhema. Nokusazopinda. Hello nakusi blah blah zviri sei bobo kuri seiko taura chinzi ndatotaura nyaya kuri bho zvako nhasi I don't think kuti tinoita load shedding taura aiwa chibva matotiudza nyaya yedu iyai hafa kuti ndikasike kupedza ne saka ingochiigwagwa taenda kuzimbabwe kunhamo saka takudzoka manje taive nechimwe chimota chinonzi chikaravha ndokungonochiziya saka tobva tati pambudzi paipai tikata rega tilodhe wanhu tingangoenda kuSouth Africa shuwa tiri wanhu 2 but mota yatina inokwanisa kupinda futa vamwe wanhu 6 saka rega titi tilodhe apo pambudzi apa tabva tatakura vanhu paya tatoti jobheki saka tatakura vanhu vaya tafamba tasvika pane rimwe sango so tikati handei kurisesi vanhu munhu wese ada kuenda kupi kurisesi handei vanhu pataenda kurisesi paya
takatobuda tese infact but tatisingaendi like far vanhu vaingoenda mudhuze saka taenda kudaro mukadzi akapedzera kuenda kurisesi paakambosara akasara achidini achitoba zvinhu mapasipoti zvikwama zvevanhu zvizvi imo mota muya handiti isi tadzoka kurisesi manje saka isi tikati mukadzi uyu abva kuenda apa asati adini asati adzoka ngatimumirirei because how come kuti asati adzoka chero takamira kumira tazoona manje dzaa 20 minutes munhu angauyi ndopatakatanga kutarisa kuti zvinhu zvirimo here mumota ndopatakazoona kuti mukadzi yaya watatatakura yaive iri mbavha pasango paakapinda ipo paya haana kana kuzotombobuda tikapinda musango nematochi kutsvaga munhu tingamuwani mapasipoti aenda nezvikwama zvemari saka kuzobva ikoko kwatakazotoita tatakutofonera vanhu kuno kuSouth Africa kuti please tawirwa nedambudziko titumireiwo mari titenge fuel yekuti titodini tiuye hatisina kana joni kwakuzotanga kunoaplya mapasipoti kuti 1 saka kubva ipapo takabva tadzidza kuti kana uchibva kuZimbabwe usatombolodha even une space yekuloda vanhu hautombokwanisi kuloda chingoya hako wakadi uri empty because munhu anotakura usuti akamira sei mapasipoti anga ine mapemits shero kwazotanga kuti 1 tikasara tisina kana sendi kana chi it was a disaster akatoshekwa zvachose ndonyaya zvachose saka inini handihwisisi aida kuita sei nepasipoti yemunhu angada kushandisa sei yake no unoziva zvinoitwa kunoku no zvinoitwa kunoku unoziva zvinoitwa kunoku here shero kuSouth Africa ini ndakatombozona zvichiitwa ndezvekuti mumwe munhu anenge achida kubva kuZimbabwe asina pasipoti handiti saka pane mamwe mabhazi asina mutupo ayaya anogona kungopa munhu wechikadzi like passport yangu ini notoita kunga ndiye muridzi wayo but handiti kana mazoaplanyiwana hazvizobatwe here I don't think vanozvibata because vanofanwa handiti ndinoenda kunoripota akandoti passport yangu yakabiwa handiti kana ndati yakabiwa vanongondipa chi ndongoapply mapassport inowa ndaapply mapassport inowa ndongopiwa imwe permit something like that but I'm sure that passport inongoramba ichitongoshanda. I'm so sorry. It's just like all right. Then she imwe imwe yakaitika musi weTuesday. Saka musi weTuesday ya tabuda pamba tikati handei ndonotumidzira mari kuZimbabwe because pane kamwana kemurora wangu kari kuZimbabwe kaingoti koteta hawasi kuziva kuti vanofanirwa kunditengera bhutsu dzangu here chichi kuti chero iri lockdown teta hamuzi kuti vanhu vari kutumidzira zvinhu here nemarori wati chichi ndikati alright rega ndikutumidzire 5,000 kana ndakutumidzira 5,000 mai wako ozonokutsvagira bhutsu dzawozuda zvikanzi alright tete ndati okay saka tabuda pamba paipa tata handi tinoti beko cash kunotumidzira mari tabva tasvika kuti mashopi ekokeshi yakavharwa ndikati komveseyo ekokeshi ari kupi mazuva ano zvikanzi namudhara haasi fa ari padhuze ndikati okay ngoshoma within 10 minutes mukomana yobva atipleye nechirori chake chaanga anacho tatomudana paipa tikati totumidzira mari kuZimbabwe kwamusi kuvhura shopu here zvikanzi shopu mazuva ano hatisi kuvhura because network iri kuita ichiita se ichikatwa here kuZimbabwe I don't know ndikati alright ndada kutumidzira mari kuZimbabwe 5,000 saka mari ndinokwanisa kundiitira zvikanzi mazuva ano tiri kutoitira kumba chaiko saka apa kumba kwake hatikuzivi handiti tomuzivira pashopu tikati alright zvikanzi saka ndipei mari yacho ndongonokuitirai 1-2 saka vanoziyana nechi nemufesi handiti zvekungozivana kumashopu tamusira mari yashero I'm sure that it was before 10 o'clock zvikanzi imi chindipai nhamba dzenyu kana zvangoita chena ndatokubatai kuti zvaita se zvaita tikati alright tamupa nhamba paya isu tadarikira iro taenda kwatati tichienda kwaiva tichipota tichicheka kuti wazoisa here yet first aidaira foni achingoti network iri kunetsa zvazodii tikaandastenda paya 3 o'clock munhu asati aisa chinhu apa ndiri kubvunza muroora wangu kuti mukomana wekokesha aisa here zvikanzi hapana kana chatatamboona tete hapana tikati alright saka kuma 3:30 to 4 taakumufonera paya foni haichatombodai zvachose
yakungoringa achatombodaira apa mudhara watsamwa manje saka tiri kwatatiri kuya inini ndine zvinhu zvandada unodzoserawo kupi kushopu zvandandakatengerwa zvandandisingadi yanga isiri type yangu ndikati angati pataenda kushopu kuti unodzosera chii zvinhu zviya zvamakanditengera because handina hangu kuzifarira chichichi apa tatotsamusana manje tingofamba tichitongoita kunga hameno indichipopotawo neunguku ngozviva zvichikudzana iwo ngozonotumira munhu wongoenda unotumidzira mari nemunhu weko kuti zviite sei wai usina kundiudza kufuda kuti tikati ingoni tatodiscasa one tese tikati toda unotumidzira mari this and that but nyaya yakandipandukira shero that day musi wechipiri takufamba takati uyu kwake inda vandati atonodzosera zvinhu izvi but slip yacho muna here zvikanzini slip yacho handisina ndakadini ndakarasa because munhu achari ndinodzosera chii zvinhu zviya zvaakatenga ndikati orit asikana makarasa imi slip but mushopi mondomuziyangu vanombotora zvinhu unombodzosera zvinhu kana usina slip tasvika padhoo paya iye atsamwawo kanoti 5,000 yadii yatovharwa tasvika padhoo pasecurity ndikati takatenga zvinhu izvi munomu saka toda kuzvichinja because hana kuzvifarira what zvikanzi nemusecurity do you have the slip ndikati I don't have the slip I lost the slip saka ndichitotaura nemusecurity yamudhara wabva budisa slip muhomwe saka ndiri ranga riri paya ndiri kuti pane zvimwe zvava zvakatombotengwa before but ndandazvikumba zvese zvandandisingadi zviya nezvimwe zvava zvisiri paslip iyaya ere ndaitoziva kuti vanozvitora handii saka ndiri bhizi kutaura nemusecurity ndikati no I don't have slip I lost the slip zvikanzi no slip I have the slip namudhara vandibvabudisa slip ndikati I have the slip ndakati saka ndikuziva kuti zvinhu zvese zvati ndakanyara chero apa munhu angatsamwa kadinyaya yekuti mari yabiwa ka 5,000 ini ndakutonyarawo futi pamberi pevanhu vemushopu ndobva ndakurumidza kudzosera zvinhu zviya mubhegi ndobva ndati please let's go ndabva ndakutanga kupopota zvikanzi please taura neshona because ndada kupopota nechirungu ndikati I don't like it when I'm angry then you tell me hey speak in Shona what I don't like it tabuda pamo paya tobuda here chikore chirungu tabuda pamo paya munhu aenda kumota shero ndakazoita ubha yangu yekutodzoka kumba ndega kwake tadzoka kumba paya kuda kuzodai mukomana achatobatikizva chose nanhasi atisati tamuona ne5,000 iya musimu wowombaa kutombodyirwa kana chikafu muzimba titori kwatairi towe tiri musi wacho tichiofonera kumbi tichoti kumbi toda matshirt mairi malaji chichi tatomboda nemadifferent colors also zvikana kumba haasati aita ndichitobvunza bhebhi ndikati kuri kuda ipi yacho chichi akatotaura size yake ari kuda nekala zvese but kumba akazoti hakana tane mamwe makala tichazotuka ndikati okay it's fine tichitofara paya tazoziya roti tavharwa tabva paya kwese kwatakazoenda anga mamhepo ega indakazoitawo ubha yangu yekutodzoka kumba ndakazosvika munhu atoweko kuti ndikataenda handisi kupinda munhingirikeni enda hako saka mine munhu wenyu mune madhirama tanyatsogadzikana because ini ndandisiri wrong because ndandaudza munhu kuti tiri kudini tikunotumidzira mari kamusoro kangu kari kuda bhutsu no it's fine what handiti but mari yazobiwa zvakaita kunga ndinonzi ndasina umudza ndobva in your heart unotozviziva iwe kuti uri wrong but you don't want to say you are sorry ko imi mama kuzomublema sei hani mari yange yabiwa nemunhu uyoyo wakakujuta here ndandazotsamwawo because anga kuti hanzi hauna kundiudza why you didn't update me ndikati I did update you anyway together patapa munhu weyamari saka why you blaming me ndopandandatsamwawo napo asi mufeso wenyu muzimba kana kuti muSouth African muzimba shero because mataurira kuti why you didn't vakada kuti asi murungu kana asikachiteekera taura nechirungu no iye akasingadika kuti mazimba atosangana navanhu anenge achifamba mumoka asanzwa kuti tiri kuita sei tiri kutukana kana kuti vamwe vanhu vari kufamba asanzwa kuti tiri kuita sei tiri kutukana but 5,000 mari yakawanda neload shedding yamunayo mazuva ano mazuva mune load shedding game zvisingaiti mari yakawandisa
Saka ndo zvakaitika ndikatota Mwari pindirai. Saka munhu asati atombomuona up to now. But muchasangana naye zvenyu. Muchatoona. Muchasangana naye. Saka paari kutengesera achawanikwa here? Yeah, it's only kuti shop iya yakatovharwa, shop yeEcocash. I don't know kuti wakaivhara rini. Saka atomboitiri pashop ipapo. Because first question ndakatomubvunza ndikati ko shop yenyu yakavharwa sei? Zvikanzi mazuva ano hatisi kuvhura shop because mari yerent hatina nenyaya yekuti network iri kukatwa kuZimbabwe. Handina inonzi Econet here what. Aida kutongovhara uyu. Zvako ende unozvala takaita amusasa mukuru. Mukuru asati atomboishandisa since ndongoshandisa Ecocash. Ndo ine murora wavo. Hanzi kune mukuru wani kuSouth Africa munotumira sei mari kumbe imi? Guys, mbokomene mukome section kuSouth Africa kuti kabitumira mari kumunotumira. Ndakambowaza kuti kune inonzi mukuru. Handiziva kuti inoshanda sei. Pandakamboiwa. Pane imwe ndakatombona kuti yakanzi mukuru inoita zvemagroceries kuti vanonosiya grocery kana kuti goroda kuti riendeswe what. Ndikatraya kuloga in but hameno zvainongoita so ndakatoifarira app iyoyo. Manje maapu acho madi kumbotanga matasa mukuru. Mukuru ndakambonzwa sokuti kune inonzi mukuru. Mukuru, yes, that's very true. Chimbotsvaga inonzi mukuru. Because mukuru iri genuine. Ende mukuru haisi yekuti munoenda pasi pemuti pemunhu ka. I don't know hangu kuti inoshanda sei but ndakanzwa kuti kune inonzi mukuru. Yes. Kana MoneyGram. Toende pasi pemuti. Sorry. 5,000 imari yakawanda. Vanhu vese vanoshandisa mukuru hamukuzviona. Tsvagai mukuru kuti inoshanda sei. I don't know but ndakanzwa sokuti kunoshanda inonzi mukuru kuSouth Africa. Ende munhu anokwanisa kutonoitora mushopu. Handiti guys. Guys vanhu vanoziva nezvemukuru chimbopinda apa. Malaita. Kutumira mari namalaita. Inoshanda sei. Malaita ndenda tapwera I cannot. Mira ndibvisa munhu anoziva zvemukuru. Guys munhu anoziva zvemukuru. Malaita ndeupi? I don't know. Papa, I don't know. Ningatapwere. I don't want kutaura zvasingazivi. Guys, Lincoln chibobaya kalingu mbuya chititsanangurira kuti mukuru inoshanda sei. Ngatinzwe kuti mukuru yacho inoitwa sei. Mungatozoramba muchivharwa. Taura. Saka zvakaitika ndezvekuti umwe musi ndaida kuita birthday party yangu. But birthday party ndaiita like sanhasi. Mangwana ndichienda kupi? Ndichienda kuZimbabwe. Saka yaitova iri party hombe kuti tatatenga zvinhu zvakawanda. Ndati hakuna mbepedaidza mafriends ako nehamawo dzake dzadziripo nehama dzangu. Dzauya paya vanhu vakatoungana. Hapana vanhu 20, I think wanga vari 22. Vanhu vese vanga vari mumba. Tagara paya. Saka pati yakuda kungonoti tangei. Ameno munhu akatora makeys ekubva pascreen. Oti pawooden door. Ozoti pane mamwe madoors emukati. Because chachingori chibhanji chiwani. Kusanganisira nekey yemota zvazvakangosunganidzwa pamwani. Saka tikati makiyi aenda kupi because pane munhu anga kuda kubuda aida unotenga something. Chero takatsvaga makiyi kutsvaga makiyi tikamashaya. Imagine mumba makazara vanhu kuda. 2 minutes makiyi ashaya. Kutsvaga. Ndikati please be serious. Tsvagai makiyi. Vanhu vakatsvaga makiyi chero for more than 20 minutes. Makiyi haana kuonekwa. Ndikati vanhu vanga vari panze mbokudai mutarise panze. Maybe pane atora makiyi akadini akamadonhedza by mistake. Ndikatotiwo kune murume wangu kumakiyi aofa zvikanzi makiyi haana kana kumbomaona. Inobva ndati ndikati ndogona kuita pati panapa but makiyi aya machakirwo atamaita. Pakati pevanhu hapana kutora makiyi. Pamwe ada kuzoya usiku achita sei? Achitivhurira achitibira usiku tarara. Pfungwa dzangu dzakamhanya zvisingaiti. Ndakabva ndatsamwa ndokurumidza kutsamwa zvisingatomboiti. Ndobva ndatoita sira ndikati please guys I'm very serious now. Kuda makiyi, tsvagai makiyi. Kana makiyi pasina pati haisitombotanga zvachose. Imagine apo vanhu vavhura mabhiya wakutanga wada kutonakidzwa. Ndikati kana makiyi asina kutowanikwa pati haisitobenderera mberi. Chero makiyi akashayikwa. Akabva azotoshayikwa zvachose.
ashayikwa makiya yamumba ndobva ndatsamwa ndikati everyone out kusanganisira nehama dzake dzacho nedzangu ndikati everyone out vanhu vakafunga ndiri kuseka patisati yatombotanga zvinhu zvakangozana ndikati out vanhu vakafunga ndiri kuseka ndikanapepa ungabvada ndati out everyone out vanhu vakubuda paya vachingofamba zvishoma vachingwa ndikutodi ndiri kuseka ndikati I said out. You see this remote yandinayo panapa, I'm going to open the gate from here. Mukanoka kubuda kunze uko ameno muchavhurwa nani muchavata pagate ipapo dzadza kumateni tichiona vanhu vakutomhanya kutonobuda kunze kugate vanhu vakutoenda saka chakazondinetsa ndechekuti makuseni I'm sure that was around 4 tikati because hatina kuvata taingotiwa kumakiya ndakupi zvafamba sei kuma 4 na vadamutora kubuda panze netochi yangu tsvaga makiya aya chero makiya ndakangoti ndichingovhura ndamona makiya ari padhoo ndichingobvura achito ari padhoo but takavatsvaga usiku hwese kutsvaga makiya you see saka pata ina uzomboenderera mberi paya isu mangwana chero vatatomuka makuseni kwakutoprepare kuenda kuzimbabwe zitekere yarandaita reya ranga ringori patebhuru rakadaro takangodzoka raora riri ipapo because mufriji vangosangana space kana chii taenda kuzimbabwe for 3 weeks saka ndinoitika iyoyo but that's so sad naipati yenyu yakagumira padzira asi lingonongokarara ndakarara ndiri kunzwa ndakarozorora but ungokarara wabva kumuka mai manje chichi izi kuoneka uri sei ndingoti akoti ndiri bo chingotara zvemukuru ndovanda kudzikisa angoorara okay mukuru zvinoitika nemukuru unoiregister it's under Standard Bank kuno saka paunoregister vanokupa debit card then whenever paunenge uchida kutumira mari unoirequesta pafoni yako then vanokutumira voucher that voucher unonoribhadhara it's either Shoprite, Pick and Pay, Spar, any big shop nana Pep. Then as soon as uchipedza kubhadhara inobva yatotumira like it takes less than 5 minutes munhu anenge atoireceiva mari kwaanenge ari then anoenda unotora mostly kwaOK or paWestern Union. And the advantage ndeyekuti unochoose atoda kuti atore iri maUS atore iri marands you choose the currency yauda kuti atore mari iri mairi. Alright. Saka apa ndoda kubvunza patisina kunyatsonzwisisa wataura zveStandard Bank ndofanirwa kuita standard account no iyo pachayo iri connected sei it's under Standard Bank paunoregister debit card ravanokupa rinenge rakatonyorwa kunzi it's under Standard Bank but rinoshanda pama-ATMs. Alright, I understand. But the advantage ndeyekuti you control it. Advantage ndeyekuti unoicontrola pafoni pako. Alright. Yeah. Alright, thanks Lincoln. Tandisingatomboiziva. Nongonzwa vanhu vachiti mukuru but ever since asandamboishandisa. Iriko muri kupi kwacho? kuJoburg. Mujoburg side ripi? Kukresta unokuziya? Kresta unoziya? Ya kukresta. Kresta is Kresta mogona kuenda ku Paranburg Mall amuishaye mukuru. Kana kuti Kresta pane miratone imwe mall pane imwe mall iri anzishingo ndakutokangana zita remall yacho but it's a big mall kana muchiuya muchipinda mutown neroad inoenda kuCosmo yayo hani mukuona kana uri kuRandburg pane road inokwidza ichienda kuCosmo kui kune imwe mall
yechirungu so iripo. Effect ndikukangana zita rayo. Yeah, but ndikaremember zita racho ndichatumira Fero ukupa. Sharp. All right, thanks Lincoln. Alright, Okay. Thanks Lincoln waitako. Iri bonus. All right, thank you. All right, so can we add someone? Mamoyo. Yes, Shero. She say. Ndiri bo kuri sei ikoko. Kuri sei kwamuri. Akure right. Otomboita additional pane zvataurwa namukoma links. Vanogona kuenda paFacebook andiri. Facebook ubva wakagoogle mukuru.com. Zviri easy again, vanogona kuregister online. Vanogona kungoiregister online again. Vasina kumboenda ikoko, unokwanisa kuregister futi. Kozoita futi inonzi malaicha.com yavaramba iya. Ndongana mboikomenda. Inonzi malaicha. Ndizive kuti malaicha isiri ngoti unotora vanhu iri wangoona name handizivi hangu. I don't know malaicha. Yakaintroducedwa I think palockdown ndeyegrocery zvese nemari inonzi malaicha.com yellow paisa. Kana ukaenda paFacebook izvozvi wakaigoogle malaicha.com unotenga even grocery online. Munhu ari kuZimbabwe obva atoriceiva grocery. Aiwa apa tuta nyaya dzemari. Tuta nyaya dzemari. Kana mari futi. Mamoyo imuri kuti yakavhurwa palockdown panapa. Palockdown haisi 17 years ago. Inotosha yellow paisa yaishanda. It's been a long ichishanda. I don't know yellow paisa. Ese zvinhu zvekuti zviri iwewe kana ukatoenda paFacebook izvozvi ukaigoogle yellow paisa or malaicha amene kwauri iwewe asi vari muno muSouth Africa wakaigoogle yellow paisa or malaicha.com wanotoiona. Zvinhu zviri genuine, handingamboite utsinye zvangu. Nangu hana comment papa vanoti handiizivi. Plus mati yakavhurwa palockdown. Ndikati lockdown haina kana 7 months. Yegrocery. Pagrocery vakavhura palockdown. Toreva mari boss atitaura nyaya dzemari mukuru handisati nyaya dzemari. Pamari vakavhura it's been a long vachishandisa inotorwa kubank neimwe shop shop yacho ndakukanganwa zita rayo. Now will not even add or subtract anything from there because nyaya dzemari dzevanhu kaidzi handizozivi hangu. Ini ndinodhila neWestern Union department rangu Western Union or MoneyGram ndo zvinhu zvandongoziva nePayPal zvimwe hangu handiziviwo. Plus mukuru havangotori kubank chete vanondotora kune mabluetooth emukuru.com akazara mutauni kwavari kokoko. It's her decision. At the end of the day, I think it's her decision. So kana iri decision yavo iyo ndo vachaziva kwete zvokuzoti vanozoti ndakaudzwa nevanhu vepashema TV kuti endai kwakati. It's her decision. Sister Nox blabla munhu mukuru. Saka it's up to her kushandisa paisa wamareva iyeyo kana iyeyo malaika wake wamukureva or mukuru.com. It's up to her. Inangwa I only know Western Union, PayPal ne MoneyGram ndo zvandongoziva zvimwe I don't know. Saka ipapo it's up to her. Malaicha and yellow paisa chinhu one ikambani one. Izvozvo zvatoni saka ikonoti advocate kuti munhu apa handidi kureva nhema handidi zvokuzonzi ndakaudzwa naShero kuti kana kuti vanhu vevanhu vepashema unzoenda kwakati saka ndava ichiita decision ivo handiti vanogona kungogoogle zvavo vanozviona zviri efficient. ngavaizviitire mosazvita mamoyo kuti zvogona kuve zvakaitira imi pangu zvogona kuvarambira kuti ndakarifewa nananhingi saka tingi ngatingodaiwo sister nokusublabla munhu mukuru ngavachaita decision ichavaitira ivo kuti voita zveWestern Union here MoneyGram here kana iyo zvakafanira world remit inotaura vanhu ina handitoizivi pandiri handiti kana MoneyGram kana iyo paisa unozi imari dzekumabhengi dziya wakatumira kuendesa kumabhengi ka
unotanga kunzi tipe proof of residence chinchinyi zvakawanda kana even ukatumirwa mari ukaenda kundotorera kubhengi unobvunzwa zvinhu hobho. So mukuru is the best kana vari like I said kuti at the end of the day nox blah blah munhu mukuru saka vachata decision ichaita sei ichaenderana navo so that pasazoita kunzi vakashayiwa futi imwe vakakwidibirwa another 5k vachati makanditi ndiende kwakati makanditi ndiende kwakati so because of you mari yangu handizodi izvozvo saka ngavaichiita sei ngavachiita ivo zvavanoona zvinoita kwavari ngavaende pafacebook wotsvaga namba dzemukobho wafonera wanotowafonera wakati wapindura manera anaya. Saka saka I think yes anzi ndadzoka right. Thanks you sister ndivaise tichitaurawo last words before vaenda because handizodi kuti vazoti next time akawenda nedambudziko handizodi kuti ite cross reference to Shemarians handiti it's only kuti kumbe hapo nasi besides kuti kumbe zvinhu zvinongoitika mozaza zvinoita kana zvizoda kuitika munhu wese zogona zvakamuitira musiwoyo kuna nokuti bla bla zvobva zvangotongoitika neimwe zhira aiwa makambani ari registered shema handingamboiti utsinyewo zvinhu zviri registered handisi kuti mimi muri kuekera but point yandiri kureva ndeyekuti at the end of the day tavapa maadvice ese ngavachiita ivo her own decision but isingazoita refer back to me and also mashemarians kuti if it wasn't because of if it wasn't because of this ndakandaenda kuya munhu akasazozvirangwa hazina kusvika kwati saka it's up to her sister nokuti bla bla right ndandichiti at the end of the day mapuhwa madecisions akawanda kuti munogona kuita mukuru paisa iyoyo iri kurehwa vana malaicha vanani yes zvese zvataurwa but inini hangu ndoda kuita final say yangu yekuti sister nokuti bla bla munhu mukuru she's been in South Africa for a long time kungoti pamwe vanga vasingangozive maways ekutumira mari kumba but at the end of the day it's your decision kuti muchatora way ipi yekuti muzotumira naye but I wouldn't want kuti zvimwe zvacho zvikaitika kana kuti choice yamuchatora from here moti kana zvikaramba kuita then mozoti ndakaudzwa nemashemarians kuti enda kumukuru enda kuodremiti enda kupaisa then mozoti oh my god I wish hanguda ndakaramba neequality yangu saka it's up to you handiti No, that's true. I understand. Because handizodi kuti anything yeah it's your decision muchazongoona kuti moita sei muri munhu mukuru then taurai network yangu ikuita ichinetsanetsa ndekekuti takambowa imba paonline saka taona imba iyaya online ati takambowana imba kuendesa imba tabva tati imba yakanaka because akasenda mapictures emukicheni mudining and what but price yacho yaichaja manje it was less tikati this imba yakanaka shemu ngatitoitore tabva tatotaya kufonera munhu yafoni yakatoita through zvikane munhu imi imba kana muchitoidaka tandai mabhadhara deposit up front because address yanga yakaiswa itore kumaraini kuno kwatogara ndikati apadhuze kusatochenda unodi zvikane munhu aiwa for now I'm not around I'm in Durban but if you just pay deposit I will courier the keys necourier moya mopowa makeys what chero takavharwa makabhadhara futi chero takaibhadhara mariyo because atadaimba zvikati nemunhu yano bhadharai deposit up front kana mabhadhara deposit up front notokoria makeys moya mopiwa makeys munoona imba then kana chida kutoita move in mamaita move in saka isusu takubvunza munhu yatikatipe mabhenki details ako munhu yaanombobvira atipa mabhenki but hazvina kuklika mupfungwa medu paitanzi hatina mabhenki details what tikati saka mari yacho tinoisa sei deposit tisaitomumanikidza manje toisa sei mari yako yacho deposit zvikanzi no zvamunoita nemari endai kana kuspa what hanzi ukaenda paspa ukatsvaga munhu hanzi chi muSouth Africa I don't know kuti mari yacho inosendwa sei yaunosenda kana kuti muspa shop then inobva yangoenda kune munhu iye direct tobva tazviita paya takamisira 3500
from that time number yake obva yatodisappear because anga achitova kuti pawhatsapp tabva tabhulokwa paya hauchatomboni kana chii haisati kuti bhulabhulaka imi mine munhu wenyu mune madhira ndo madhezi akati yambotanga kuita zvekurenda imba zvekuti unorendawo imba woisawo wamwe vanhu woisawo vako kubva madhezi andikati no I won't do that kubhadhara deposit upfront. Notoonana nemunhu face to face. Kana ndonana nemunhu face to face, then I will start from there. Saka madrama angu akawandisa shewu. Oh, sorry. Like uyiweko gesha akazongondivhara hake but aiwa yatondigwadzawo kana neniwo hamunondatizomiwa hapana vanokwanisa kubatsira but at the end of the day it's your decision kuti muchazochuza kuti kushandisa which method inokuitira imini musazodzoka kuti ndakaudzwa nana nhingi saka izvizvi futi mari yangu ndakavharwa handisi kuda izvozvo. No, that's true. Kana munhu let's say kana kuti ndangotrya something kana kuti pane zvaitika what no it's not your fault or shemari fault or what no I have to try and see kuti chii chinoita handiti iripo thanks sister nokuti blah blah all the best handiti no iripo thank you you too. Alright sister Mamoyo maita basa sister Mamo maita basa matuzo. Alright, good night. Love you. Okay, love you too. Right. Right, I think that's it for today, guys. Ndakumbozorora kakasira kuvata kudamusana mukawa zvinani. Good night. Mangwana chinga ndiko. Iwi, mangwana nhasi ndiwo mugovereri. Chazokuti mangwana chinga nini? But good night. Toonana mangwana.